Come in. Kodi kwa madini. Sema ji. Madini tu. Hapana sha. Mtazia. Ayo, akatapa. Sema ji. Uzopinda ma blankets mauskata kada yanzi chichi. Kuna shandu tumbuka yake. Mtazia. Hey, kantotora kutogara patona. Mawana. Ndimtora zvinotaka izvi. Hapana drink. Drink. Ndara makutfara. Mbosimbula anodzaka kana takambomira mazuva. Ndo drink. Samsene mu. Hapana sha, zvakatapa. Ndokuna kana makamukoma wakapinda ma blankets maskata kada. Unoza ndotofunga pamba. Chi situation ndavako manje. Amawana. Urufunge ni pasimba. Ngatimbosokera pasimba 2 minutes sha. Ya. Mukura tichingoma nyama kutaura. Epazimba ikai. Inanguka. Nangu semana sutsutsu. Boy. Ine kudoti ndiuye kuno ku AC. Munyazo kuzviziva kuti inini ndinakakonzeresa mhirizhonga kusemusaiti. But wona vanhu vese vari kuGermany. anoona kuti vanhu vakurawo kuno uye vakudzosepa. Nyaya iyoyo yamutaura ndikuinzwisisa vanhu vari kupapa ende mazimba ndo vari kuurawa. But inangudzokera ngoma unga. Inyangu nandifire kuno kanchipiswa ndopiswa. Nokuti uko mhosva zvese hapana andingandaipomerwa nyaya asi kuti ndaitozviita ndichiziva. Muziva kuti chero ungava mudhara wangu iye mudhara wangu hauna nezvefamily because hapana mudhara wangu aingovawo mbavha iniwo ndikangozvabvaona ndingoriwo mbavha yebira vanhu mombe dzavo musho tengese ishu yokava hayi ndafunga ndikabatensha pazimba chacho ndozvitoripo hambovhara ende handogona kutobuda chiri mangwana. Ndofanira kuti izvo zvingo kuzvi 1 ndofanira ndogadzirira kuti ironge then mangwana makusei ndofanira kubata bhazi remakusei. Kotori serious nyakutaura ndiri serious ya ndakuda kudzoka pasimba nyambovhara hakuna kwakuwadza zvinani ndizotodzoka 10 times zvamboti weza hapana unovachi hapana njakutogadzirika ichanaka kuno unomanya ande pasimba kana chasvika umarudzi kwenyu tomondogara kwedu iwe ziva kuti nyaya iyoyo yakadoripotaura Zimbabwe vanotozviziva kuti ndichingotosvika nyaya iyo mapurisa ndotosvira ndadwa munhu samanje gai kuti ona live ati kurarama kuno kunaninanuka ndokumukira kubasa ndikubva kubasa ndosvikawo chichiyano zvakandi zviri nani. Okay, saka iwe wati uda kubuda mangwana ya ndozvitoripo but woonaka wako kuZimbabwe uda kuenda but tarisa hauna kana chamunacho tasachero pano patakagara yapo anzwa tongorenda zvese tongozona zvirimo zvese zviri muno hatibhata hatina kachatatenga kuti sauda ndauinera uvigirei koko vako
ona pavanogara tasake situation apa wani makore mangano you have to right ana kuipa you don't blame andine chi 5000 rands chana uchengeta chokwani 5000 masango to ndakadzikawazwa ndingotenga kana sugar 2-3 shares ngodingoona kusvika pa 10 shares chakakosha kuti usvike pa 10 uone kuona maparents anofara anonoona kuti life anogona kutodzoka kuno anogona kutodzoka zvinhu zvatovanani anonoona kuti life yauma ke zvino wakufunga kuda kuenda kumba usina kana chawinacho zvichakanaka paya mamusingambofungi kuti muna vabereki pakaipa mvezo wangu PTK what I say, but this slam on the way. Starting my bandit, how's my funny? Check. You're Rory. I know. Well, you know somebody. Some of what you know. Siena. Chakare when you want to get to Siena. You wanna go in a mama. Gasekara, which it tender somebody to tama. Continue from Siena. Chakare when you want to get to Siena. You wanna go in a mama. Gasekara, which it tender somebody to tama. Kuzvanga waronga muzukuru wangu. Sadero kujoniko kwamira kuipa mwanangu. Ya ndosamjona ntakuka. Tigamuchire begi muzukuru wangu waita mwana wangu wa. Uripo. Waita. Mune maswiti kaumu. Mune maswiti umu waita. Hapana chachogara. Tipe ichi bench chakugara. Tipe ichi bench tafara tipochi. Tafara uyene benji budi mkoma uyaku hii ndafara wewe ndafara joni yako Tara kama nono Yes, chikoma. Usiku na chikoma. Nakuingira maswits kaini. Wafamba zvakanaka ere mwanangu makadiko aiwa ini ndiri nanangu kuseka wabvoko kuri nani kwaona tauya kumbodongorera tadzoka tiri vapenyu tinozvitenda nokuti kuno kunomira zvakanaka wakasara wakafa vana tikiteni ava nazano ndipi uya wakafa mukomana uya ndakadzidza nayo nasinodhiya zvino zvinhu zvacho zvakangoma mwanangu vanhu zvataungofa tiri vanana zvisingaiti isi vana gogo tichisara muchinda vanangu zvichengetei vakomana yakuda kungwarira upenyu hwakuda kungwara mwanangu nokuti mukasangwara vanhu vari kuinda mwanangu asi wafamba zvakanaka ndafamba zvakanaka aiwa tinotenda mwanangu aiwa kuno ndizvozvo vana xenophobia vakangoindavona vanhu vachimbomira muzukuru vaudai
Don't worry mpana ndokusota ndi mune ma sweets nchakupa temtem muzompa temtem. Vanhu vakainda vanhu zvino zvakaoma mwanangu tinotenda kana mauya mwanangu. Ndafara mwana wangu. Ya toti ndoti svika muri wapinyo. Ndizvozvo. Wakurema muzukuru wakurema. Saka una kusiyawo zvitombana ikoko kumiri. Kana Izvo hatisati wagona. Toitira kuno zvekumusha. Nokuti voko ikoko kuna varuwi ndozvinonetsa. Kana usina kusiya zvitombana zvinotendewa. Zvinotendewa mwanangu tinotenda. Gogo mochiona tauya kudai so hondo dziya dzatanga futi dzatanga. Makurawo vanhu vana kudzingwa saka tatichikurumidza kudi kudzokera kuZimbabwe zvichakanaka kana zvazotiwo todi modzokera aiwa mbona vamwe anoti vanhu vari kufa wagona vanhu vari kufa vari kufa saka vari kufa sei gogo vanhu vari kutourawa chako chidzingwa mbozokera mondovhotai hai votai mugodzokera vazukuru vangu kana vakadokudzai kuti indai munovhota vari raiti muchivhota ivo modini modzokeravo tigosara takasungunuka zvakanaka aiwa tinotenda mwana aita wauya mama bike ikoko ini ndakagadza zvimangai manheruzva zvandadombomuisa tii hangu sevanhu vakuru tinofarira zvimangai manje chatongojairawo jaira mwanangu kuti mawiri amaita ndo asiri raiti ndichalhangu temtem oraiti mwanangu yes gogo mopo achipwero achipo atoripo izvo aripo saka kuti lakiri gembo mudongorera mudongorera aiwa mudongorere mwanangu sezvo uchisvika muone zvino muzukuru wangu uya mubhegi isina chunhu bhegi ndinoona kuti mubhegi mo sezvo muzukuru abva Joni ndinoona kuti mubhegi munei umo sikana ana weba iri bhachi rake idzi hembe dzake wagona unowana wechokuchinja ari pano unowana wechokuchinja kaya muchikwama macho muchikwama mungava neko tamuna kana masumu ndoda kumbotenda Emily mukadzi uyu wakamira neni ndoda kumbotenda gogo ndimi makamira neni